Haleluya. Zita la Baba Mwana Mzimu Mwera. Baba wa masimba waseta apana. Munza hiyo inguwa pangilipo suweni kakiro kuweni. Asarose lishaitwa. Lipe lili mbili yenye. Uongo wa uongo. Kweti wa kweti. Mzorera mbili yose. Tukatapeza pasarose. Amen. Amen. Panoamba mhuri dzamambo Mutasa dziri kutonga dzakamirirwa pano dzinoti Baba Sakupanya, baba wemhuri, oya mhuri yekwaChimbadzwa yakamirirwa pano, yachakanyuka kadzima chimuriwo ndorikanda mukanda mukukudzi pafiwa chakaambeni karumuka maziteya dzakamirirwa pano. Tinewo madzishe ari pakati pedu. Zvinoitika pano apa kune vasati vambopinda padare, munotoreswa mhiko vanhu vari kuda kuzwirwa nyaya dzavo. Matoreswa mhiko makupa umbo hwenyu, munotanga nekuremekedza Changamire. Pamusoro yeChangamire, zita rangu ndini Nhingi, mopinda munyaya yenyu. Hapadiwi kunyepa pano. Ukanyepa imhosva, taura chokwadi, uye hatidi kurebesa nyaya dzedu. Stick to the point. Kune vanhu vakambotongwa pano vakapiwa mitongo yaisanganisira kuripa. Tinokumbira kuti vanhu ava ngavabvise miripo yavo. Hezvo gore rakupera, tinoda kuona vachibvisa miripo yavo. Touya vanhu vanoda kuona Changamire. Changamire vanowandirwa nezvekuita. Saka kuzongwerekana munhu wangosvika kumba uku zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Zamai kufona kuti mutaurirwe kuti munogona, vanogona kunga wakasununguka riini kukuonai. Musangonyuke. Tiri kuona tese kuti tapinda munomu nhasi. Tinosionana tiri pasi pemiti panze apo. Tinoda kutenda Changamire wakatiisira chivakwa chino. Haisati yava official opening yecourt inoyi. Muchazenge muchitaurirwa kuti iri kuvhurwa zviri pamutemo zvarini. Mamvura yavana baba namaiyo taakutanga zvekudare redu isatanga nenyaya kana tingada kugadzira zita rako please ngatifambe kuti zvibya kumberi. Chatanga naAndrew Chingope versus Charles Kingolwa. Ndibvisirewo zvawakaisa pamwana wako. Pamusoro yeChangamire, ini ndinonzi Andrew Chingope. Nyaya yangu yakamira yakadiswa. Ndine hanzvadzi yangu yakarohwa paTimburwa kunyanga. Hanzvadzi iyi yakatanga ndofunga manzwire andakaita 10 January ndo pakatanga hanzvadzi yangu kunge iri kubudirwa, kunge hameno zvinoitika zvekuti hanzvadzi yaigona kukumura hembe famba isina kupfeka. Hanzvadzi ichirara musango ichiita sei, zvakawanda zvakaitika. Kubva panguva iyoyo isu hatina kuzvisumwa.
Asi manje ndofunga pane unga last month mureko Timburwa yakauya kumba kwedu ikasvika kuna mukoma wangu, ndine uromboti mukoma pana hapana. Wakati tauya mumusha muno kuripa kuti taifamba nemwana wenyu muchiwana tisingakutauriri wane zvawakabva waitaurana namukoma izvozvo hatina kuzviramba. Takati chiko chiri kunetsa. Wakati zviri kuitika zvacho tozviziva mumusha medu, saka hatinozviziva. Ndo matauriro awakaita. Hanzvadzi haina kuzosununguka kugara kunyanga. Hanzvadzi yakauya kumba uko. Dambudziko riripo nderekuti hanzvadzi zviri kuramba zvichiitika. Ndakabvunza inini kuti chii chaizvo chinomboitika. Ndikanzi ndine mazwi andinonzwa emunhukadzi akafa anonga achinditaurira zvaanenge achinditaurira. Saka mukoma zvinhu izvi hazvisi kupera. Inini ndakamboda kuti toita sei? Ndini ndasara ndaababa wehanzvadzi. Hanzvadzi iri pano. Saka ndakaona kuti mbudzi barira pane vanhu kuda kuti ndosaka ndakauya kuno kwamambo Mutasa nenyaya iyi kuti tibatsirwe. Asi zvandiri kuda inini kunana Timburwa ndezvekuti zvinhu zvavo zviri kutaura pahanzvadzi yavo wandibvisirewo zvinhu izvozvo. Kana pachizosara zvekumba kwedu hazvinosara hazvo zviri zvedu, but zvavo wabvisa. Ndichienderera mberi pakubva pazvakatanga ndine witness yaitumwa nana Timburwa kufamba kwese kwawaifamba nehanzvadzi yavo. Iri pano witness iyoyo inogona kundibatsira kuti zvii zvainyatsokuitika. Asi point yangu ndeyekuti zvakaiswa pahanzvadzi yangu nana Timburwa wandibvisirewo. Uchiripo baba. Pane zvawaita. Waita wanga wataura asi haunaiswa wataura. Rugero ndizvo. Kuti waita wanga wataura asi hapana zvawadii. Ndakataura. Why? Ndikuti wataura iwe kuti wana Timburwa wakataura namukoma wako. Hanzi wakauya kosuma. Hanzi wakaonana namukoma wako. Wakati tauya koripa kuti tari kufamba nemwana. Hanzi kubva watogumireba. Hanzi ndosaka kuti hauna zvawataura. Wakauya kunani kuna mukoma wakati tari kufamba nemwana tauya kunoripa. Wakati chii? Wakati tauya kunoripa chii? Tari kufambira nyaya dzechii? Chii chakataurwa kuna mukoma? Ngozi. Wakati hanzvadzi yenyu ine ngozi yemumusha medu takaitakudza. Mauri kutaura ndizvokuti uri kuti iwewe awakaya kuti tida kuoripa kuti takaisa ngozi yemumusha medu pamwana wedu. Ndizvo ndiyo nyaya yako. Saka pawakauya uchitoda kuripa wana mukoma wako wakati chii? Mukoma wakati ndakukuripisai kuti maifamba nemwana wangu asina baba wake. Mukoma paaitaura nyaya yekuti ndaakuripisa maamuri kweri. Ini ndandisipo. Akada kuripisa chinhu ichi ari nani? Iye nemudzimai wake navo vana Timburwa. Ko mhuri yanga iko. Mhuri zhinji yepamusha pedu haisi padhuze. Vamwe vari kuHarare, vamwe vari kwavari. Asi awa wakaenda kuno ndingati pakutaura. Tinofambatise zvakanaka. Tichazozwa kuti nyaya yatakatarisa ndei. Andizvo chekutanga chawataura chandanzwisisa izvo chekutanga ndechekuti wana Timburwa wakaisa ngozi yemumusha mavo pahanzvadzi yavo. Handiti iyoyo fair and fine. Asi ndada kuzoziva futi kuti pawakati wari kunouya kuoripa mukoma wenyu akanga awirirana nawo kuti chii?
andi waripei ndokubva wazoripa here kana kuti hawana kuripa. Sei mukoma wako iwewe akazvipa chinhu chedzinza kuchiita chinhu chemunhu wani? Ende mukoma wako iyeye nyakutaurirwa nekusvikirwa pakuripa aripi? Ari pani? Saka iwewe chauri kutipa reported speech because munhu aifanira kunge auya panapa achititaurira pachakatangira nyaya chaichaiyo ndimukoma wako. Ndinokuti ndikubatsire because mukoma wako kusawa pake panapa zvino zvazvinotitaurira isusu kuti haana kutaurira chokwadi kana kuti ane madhiri akaita nanaTimbo ayo afungira kuti akauya kudare kuno zvinofumuka because handioni reason why chinhu chakakosha kudaika iye woshaikwa wabva batikana zvokubatikana ichi urwarirwa nemukadzi kana dai angabatika aikumbira kakudaro kuti ndikumbira kuti mupushe zuva nhasi kuti ndiende pamwe musi asi ungoti ndakabatikana to me isaini yekuti pane zvinhu pana mukoma zvinomira zvakanaka but ino igara kupasi timburwa ndamira pamberi pedera mako mutasa ndamira pamberi pedera mako mutasa asizane zvechokwadi ndindoange zvechokwadi pachabatwa nemhosva ndikaramba nototowa ndibatwa nemhosva makati mubatsiro vari aite batsirwa pamusoro yechamabiri ini ikatsanangiwa nepamusoro peivi sakarra muroro wangu iyi nditezvawa murumo tukana saka sei makagara mega sei magara mega apa ini amuroro mukadzi ulibana ngauya gada mudaidzi kuti mukoma wabrekani ini ndichipa umbo hwangu pamberi pedare ini hanokuisa mudzimu pamuroro uyu hautomauda mutambi andiyo ndizive chekutanga kuti nyaya iyi iti ipfupike makaenda here kumusha uko muchida kunoripa kumusha uko takaenda mukadzi anga muroro anga ine zvinhu zvizhinji zvangotukiwa nezvo makaenda here kumusha kwemurora muchida kunoripa maifamba naye kana kwete kwete takaenda kundotaura muroro akasunga kumba muroro akasunga kumba achibva aenda kumba kwavo mungomati ndonorodzimwe dzanzisikadi ndandataura ndati toda chinhu chiri very simple tisingapedzi chii ndakubvunza mubvunzo uri very simple makaenda here kumusha kwemurora kunoripa muchiti muruda kunoripa kwete takaenda makaenda muchida kunoripa chii isu hatina kwete tike tondoripa chinhu basi takaenda makaenda muchida kunodii tachida muroro kungaenda kumba kwavo ngenyaya yezvikwereti
saka zvikwedu zvamuwandira murora uyu wakataka kumba ataka ari kumba atakandoda kuzviuraya ndokuti zvikwedu zvandiwandira takadadzaya sekuru wedu uye muzozotora mwana wenyu kuti mwana urikuti ndinoda kuzviuraya ndokuti inini zvikwedu zvandiwandira akapona rimwe dhemu rekurusape akanda kushiya dhemu iri roda kupinda inini nawana wangu wese apinda kudima chimumu ndizouraya saka ita kuti ndisuzu hatichikwanisiba zvinhu zvakatoma izvo ndo zvakaita sekuru ubva uya kwakusvika bva ambokurwa nemwana wake tautaura izvozvo autataura izvozvo watazogara tiripo ambotaurawo iye pakuda kuzoura kwekwewo tagara wapazobudawo zvekuti inini ndakangasiyana mukadzi wangu kwete kuuraya asi kuti ndakangasiyana mukugara mukatsana mumiromo zvikazii ndikufanira kudini kutaurawo kuna tezvara wako kuti tezvara ndakadii pana ndakagasiyana mukadzi wangu murourira upiwa right ndabva ipapo aiti makakanganisira mukadzi wendiani mweya upi kuchiprofiti kuchechi kwataienda kuchiprofiti ndokataura kuti no baba tikona vatetese akati baba tikona pane mweya uruti makakanganisira mukadzi wenyu pane makapesana pakutaura pakurora kuti ndakandaita inini ndakada mukadzi wechi2 ndakada mukadzi wechi2 inini zvanzi no wakatoda mukadzi uyu yachirwara saka maza akafunga kuti inini ndadini handichaudika nava saka enda kutondorira kuna tezvara saka zvakadai izvozvo takaita saizvozvo kuti tiende kwatezvara mwana wangu achibva arwara kuharare mwanasikana arwara kuharare achibva auya akusata moenda kuna tezvara achibva auya kumba kuya pakaya arungarangara indati kuno komudara ndotora foni toratunga mwana wacho ndori mwana ungarangara watatunga taenda kwasekuru tasvika kwasekuru kuya takasvika tikataura mari pefest yekukanganisana nemukadzi wangu chikadzi takanganisana zvaziraiti asi mwana uyu nekuti mwana arurwara ari kumba vandipuma right it's okay vatagadzirana payapaya vataini enda mototaurawo kumba masvika mataura kumba muzodii ndiutera saka inini ndakabva kwasekuru kuya vandapira kumba ndasvika kumba ndakasvika ndikataurawo shuwa wapinda gara basi pachira vajapa ndikati kana ati mukadzi wangu wauya nemwana uyu isu tabva kwasekuru kuti taure kuona pane zvandakapanganisira siya mwana titeko kachi ini bheni ndiangai vatapezai pavapo mwana ubva apatika mwana wanguya chibva apatika vamuka payapaya akati chari uripi ndikwezi chacho chari uripi kuti panapo vandaziuya panapo vandaenda vandagara basi tikati charles ndakuredza vana apa inini unoziva kuti mwana uyu wakanga ari uri kuchengeta mwana ndofirst thing yake uri kuchengeta mwana tete uri kuchengeta zvazviuziva kuti mwana wedu takasiya mwana uyu ari mudiki akanga ari kuchema gonda maindafu ndikati saka zvino mwana uyu warara kuchema kuharare akati 2 nights ari kuna ngemvura ari panze ini ndanda rwadziwa saka ndatora mwana ndaya naye mudzimu ari kubuda pamwana wangu wasvika ndikati right saka udei ndikazi kuti ndichengeta mwana zvakanaka tazvinzwa vatataurana kaenda kuenda vasingovaenda shuwa mwana vatasvika kumbuka chikafu chake vaya zvakanakanaka vazvapera havanicho handiri kuda handi dzenyu idzo ndedzenyika ndiri kuda pamakaenda kumba kwatezvara manga muri kunoripei takaenda kwatezvara tatiutera murora taitautira murora akasunga ngezvikwereti zvikwereti aizwa ndati pamakaenda kwatezvara nyaya yenyu yanga iri chikwereti here kana kuti yanga iri murora angu vaenda kumba pamakaenda kwatezvara maamuri kuendera nyaya yezvikwereti zvemurora here kana kuti maamuri kuenderei tati kuendera murora kuti adii kwangaenda kwatezvara kuti adii akaribudikirwa akarubudiwa achibudiwa achiti chima achikazii ndakaurayiwa nani napaine kumabvudza kwamabvudza namaundi saka ndakaura namaundi pendakaenda ine mukadzi wangu ndasvika ndapia mushonga kandafa imimi maundi mabvudza kwamuri ndiani ndimbuya
ndimbuya mbuya namba 2 saka mbuya wenyu ainobudira pamuroora sei hatizivi plus imimi manga mateera kumuroora ari kubudirwa ari kumusha kwake maamadaizwa isusu kuti titeeri achitakuda litswaba takaenda inini na sekuru wangu ndauda litswaba amunodaizwa saka makangoita mvuko dzekuti muroora ari kubudirwa kwete namavuta wakabva kuva ari kubudirwa wakabva kuva ari kubudirwa sekuru mati muroora chakamubvisa pamba chaida kumupinza mudhemu rekwarusapi zvikwereti akati ndakuzvisungirira handizo ekutanga ndobvaindaumba kwani kwake handizo izvozvi zvimauswa kuti muroora akabvumba kwenyu akabudirwa ndimauti akatobva kumba kwaakatobudirwa asvika payapaya asvika kuyepuyo takateera isusu kutira muroora saka muroora tateera isusu muroora takasvika tikataura nasekuru akani takataura naye sekuru akoti right takotora muroora kati right muri kuzoona kuti muroora wabuda ngezviro zvekumba kwenyu ndo mubintu akati paiyoyo muri kuzoona kuti muroora wabuda ngezviro zvekumba kwenyu kati kati right inipira mombe yekuti mubhadhare munhu abuda pamuroora wenyu apa sekuru muri munhu mukuru stereka awana wadika musabate tusinei nemi musaswere muri kumapostori muchitsvaga zvinhu zvisinei nemi munonzwa kwandiri it doesn't make any sense kuti mwana abva kwarara akabudirwa nemudzimu andizvo asi imini mapedza mune muprofita wamuri kufamba naye trying to link kubatanidza muprofita nemudzimu zvinoita here sekuru saka zviri kunditaurira kuti chiizvo zviri kunditaurira kuti sekuru hamusi taura chokwadi pamberi pedare mune zvinhu zvamuri kufamba nazvo imimi saidza muri kufamba nemudzimu kana kuti muri kufamba nemapostori asi mafamba muri kunobatanidza nezvinhu zvisiri zvenyu zvamuri kufambira orit imimi makasvika kwazvazi pari kubuda mabhuku andizvo mubva matongozi nemukomana anga ari kwari chitobhadhara inoda mombe mubva madini takaenda tikiva takubira kuti anobhadhara mombe iyo makabhadhara kumunhu wani ndosaka ndati hatichaenderi mberi nenyaya iyi nyaya iyi hatichaenderi mberi nechii because ndosaka ndabvunza iwe ndakuti iwewo mukoma wako akawingwa nevanhu avo ari kupi ukati ari ndakabatikana zvino nyaya waizwa mukoma wako akatohya mombe yenyaya yakaunza kudai saka nyaya iripo ndeyekuti chienda wotsvage mukoma wako wakomana isai 28 icha kuti mukomana iyeyo 28 anga aripo apindure nyaya dzake because handinga wazvizwa asi mombe takadini tochizotangiraipo izvozvo zvatupeta tingawesta time nekuti muridzo wenyaya haadii kandi saka watimburwa endai kumba mamaisa kuronga tunhu tenyu twamuda kutaura mamazoya kusoya munoya pana mwese tsetse zvisikatipedzeri chii nguva ende zvatiri kuda futi ndezvoti watimburwa muri munhu mukuru taurai chii chokwadi chamunoziva zvamusingazivi itai sei siyanai nazvo andizvo pamakaenda imimi ikokoko kwamakazosiya munhu makaenda nani enda namunhu namukoma murume wacho wemukadzi anga aripo saka makaona zviri nani kubhadhara mombe yamusati maprova pane kubhadhara zvikwereti zvemuroora zvoda kumupinza mudziva nemhuri yese zvikwereti zvazvimbori mari yezvikwereti yanga iri zvikwereti zvechii aona iyi haisi yenyu iyi ndeyebambwa iyi haisi yatezvara bai ndeyani ndeyabambo nemudzimai wavo ndiwo wanoziva kuti 9000 wakanga uri kuitei because kwandiri kuti muti mumba mukadzi anokuita 9000 murume asingazivi achiitisei kana mapureti we$100 unovapedza saka nyaya ndingamuona kuti mburwa nyaya haisi yechikwereti
iyi yamuda kundipa iyi pachirungu ndiyo inonzi ostensible reason. Muda wangu ndipawo ka aiwa kautokuti aiwa ndi iyi asi chaiyo mudundundu menyu munayo ngatisangane nayo musi wa28 endai next case ngatisangane musi wa 28 asi make sure kuti mukoma iyo ari chii because nyaya yenyu kuti iperi anga matona mukadzi kuti mese muchene munofanira kucheneswa mese pane pauzoda chiremba. Endai tona 28 right next case Darembekedzwa kuoza